Amene mwenguva munoda kutsanangura kubva kumashure tichienda hedu mberi muchitendo amunoda kutenda tofambira hedu mberi muchinyatsotsanangurawo zvese zvakaitika izvo nhasi takabata mwana. Ndo mwana wepamiri paida kutengeswa kuburikidza nekushaya. Sindoda kutenda Mwari nemhuri yeZimbabwe vanhu vakandiratidza rudo. Sponsor mabhiuzi ese ekuchipatara ndikaitwa operation kusvika nhasi ndakabata mwana ndiri pano. Ndoda kuvatenda nezvese zvavakandiitira. Isu vekwaedza tiri pano tofunga ndisi takaita kuti nyaya itekeshere nenyika. Amene mungawana here mashoko mashoma amungagona kutsanangura makanangana nepepa nhau rekwaedza. Chokwadi ndoda kutenda Mapupu naShamba nevamwe vese vanoshanda nekwaedza nekuti ndo vakaita kuti nyaya yangu itenderere, vanhu vaone dambudziko rangu vandibatsire. Taingonzwa kuti kwaedza munobuda nyaya dzekunyepa, munobuda nyaya dzisiri idzo, asi ndinoda kutenda hangu ndabatsirwa kuburikidza nekwaedza. Tainzwa muchimboti paita kushungurudzwa kune vamwe vatungamiri vamunogara navo imwe nguva kubva kuna baba. Nyaya iyo yakamira sei? Imwe nguva mungaitsanangure tichingobva zviri sebackground. Zvakangotaurikawo zviripo zvakataurikawo kuti politics, asi dzakanga dzisiri politics. Ndaitova nedambudziko rangu ndiri kutotsvaga rubatsirowo, vanhu vaingotaurawo zvakawanda havo pamusoro penyaya iyi vachiti pamwe makatengwa ipolitics, but ndinoti hazvisiri izvo. Saka izvozvi tiri kuona mwana arapo, mwana mukomana magadzikana zvakadii zvokutengesa mwana muchada. Aiwa mwana wangu ndomuda nekurwadza kuri kuita chironda. Aiwa mwana wangu ndochengeta nekuti vebhekasini vakandibatsira zvikuru kwazvo. Mwana wangu ndomuda, ndamuchengeta mwana wangu. Maimbenge muchichema makatarisana nembatya nezvimwe zvezvekupfeka nezvakasiyana siyana. Mabatsirika kusvika papi? Muri kuti bhekasini yakubhadharirai zvese kumabhills kwadokta. Mbatya dzemwana dzaapo here? Ngongo hembe dzemwana dzaapo. Pane zvimwe zvati zvasarira here zvamungati mimi munoda kuti kubatsirwa kurambe kuchienderera mberi? Mari yekwasabhuku ndo yasara, ndo mari yangosara iri kunetsa iyoyo. Ndikaona munhu anongopawo sabhuku mari yake tozwa kuti aiwa handisina chekuchema. Mari yekwasabhuku ndo yasara iri kudiwa chete parishini. Garaji yemakanga mati imari yekwasabhuku inodiwa $300. Ndaona pane tsamba yamatitaridza pano yekurakidza kuti maamuchidiwa kudare nhasi namambo. Zvamira sei kunyaya yekuti munodiwa kwamambo? Semunhu achangobva kuchipatara handisuziva kuti ndandiri kudirwa kuti kudini, asi tsamba ndakangoona tsamba yakati ndiri kudiwa kusaziva kuti ndandiri kudirwa chii. Makwanisa here kunge muchienda kana makundikana? Handisati ndakukwanisa kana kufamba semunhu achangobva kuchipatara, ndakundikana. Mumashure tichitaura nemi amai takambonzwa muchiti pane mumwe mwana ane dambudziko. Dambudziko remwana ramira sei since muri munhu anga achirwara? Baba kesi makanga atitotanga tapedza nezvenyu. Topedza nezvenyu mabuda muchipatara. Vaiti vachazokwanisa kubatsirana icho kuti aitwa operation. Saka tingati vebhekasini vachiri paurongwa hwekuda kubatsira mumwe mwana mukuru wamaita ane henia. Ichokwadi. Mashoko enyu ekupedzisira takanangana nekubatsirwa kwamakaitwa mungati kudii? Ndiri kuda kungotenda chete mhuri yeZimbabwe. Kune vamwe vaiisawo maeko keshi. Ndiri kungonzwawo kufara ndichinyanyotenda vebhekasini nekuti nhasi ndakabata mwana wangu kuburikidza nebhekasini. Ndosvika zvandoda kungotaura. Pane chichemo chamakambenge mambopa chekuti maidiwo kuti dai murume wenyu semunhu asingashande awanirwewo mabasa kunyangwe nemiwo amene makazenge makurukura mukasvika papi?
Baba vasati vawana basa ichokwadi. Baba nevabatsirika vawana basa vachichengetawo mhuri yavo iri pamwe chete. Ndo chimwe chichemo chasara ichocho. Kana ndakanganwa vakawanawo basa semunhu ane mapepa wake, vakawanawo basa vachengete mhuri yavo iri pamwe chete, kuti musazosvika pakuda kutengesa mwana zvakare. ichokwadi.